Nelson Chamisa pane mashoko ataura zvamuza kuti muzona nhasi nyika yeZimbabwe ine great event yethe SADC chairmanship. Amuza kuti SADC yakaagriya kunyange zvachiziva kuti Idi Mnangagwa ari illegitimate nehis ruling party ZANU-PF vabvuma kuti aiwa vamupewo chairmanship wake. Nelson Chamisa semazuva ose apa adeliver addressa macitizens ake atara mashoko on the Sabbath day. Sana bina mashoko atoko na Nelson Chamisa nibva subscribe like or turn on the bell icon. Timina paendo pake Chamisa nyora achiti effective weapons in pulling down strongholds. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds, casting down arguments, and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought in captivity to the obedience of Christ, and being ready to punish all disobedience when your obedience is fulfilled. 2 Corinthians 10:4-6. Blessed Sabbath. Nelson Chamisa panamba tukunoti ari kuchikomita macitizens enyika yeZimbabwe. Zvamuziva Nelson Chamisa is a politician. Ari kutaura mashoko kuti yes, pamabattles edu atinorwa nawo. Zvamuziva kuti as a politician pane vanhu vanenge vachikwidzana nawo kana nhau dzaari kufambira nawo dzokuti aiwa asunungure nyika yeZimbabwe. Ani achikomita macitizens achiudza kuti aiwa nyange tine mabattles edu, let us be mighty in God, so that you help us in pulling down all the strongholds, casting down all the arguments. Nelson Chamisa ari kudeliver his message on the Sabbath day achiti aiwa vagari venyika yeZimbabwe, it's not like to always tofanira kushandisa maforces kana kuti maactions edu, but we have to speak to the Lord. Tudze mafungiro enyu muri pamusoro mashoko ake pina comment section medu. Musanga no subscribe, like, continue to turn on the bell icon.